Yekumukando mune chikwerete chemarii? 130. 130 plus yekudare. Urikuona kuti mari yenyu yakusvika mari ma 165. Oh, 130 ndeyavari kuziva. Yakusvika pamari 480. Paiswa mari yakabereka. Imi muri kuti kudii? Imbotaurai kamutsvagiro wacho, nokuti makangoti ndiri kutsvaga mari haitsvagwi semombe yakarasika yekuti munotaura kuti handitoziviwo kuti ndichaiwana here kana kuti handiiwani. Imimi ndimunotoziva matsvagiro. Mumwe nemumwe ari muno mamuri kuona vese ava vanotsvaga mari, asi nzira dzacho vanotoziva kuti aiwa ndakangwavha ngwavha ndinoiwana. Imi ndimi ai, hatisirisu tinokuzivirai matsvagiro enyu mari. Tati mari iri kudiwa inouya zvarini. Pari zvino tarisira vatsvagire dare ndozowana kutsvagire vamwe. Zvarini? Pa 2 weeks. Asi iri pamusoro chinondirwadza zvakasiyana. Ndofunga inini ndakatanga kuti ndakatorawo mari ndichiti ndinoita pamwe pamwe chete nemurume wangu. Ndakatora mari zvishuwa, ndakakanda mari yangu, ndobva ndakweretawo mari yangu ndichiri pamwe chete nevabi yangu. Vabi yangu inini ndakatanga kushaikirwa nemwana. Asi kana une mwana aita sei, ndarwarwa nemwana, mwana ashaya. Vabi yangu vanonzwisisa. Ndobva ndaita kuti bva ndadhonza nguva, ndatanga kuti kukanda mari yangu, tanga kukanda mari yangu. Pamberi apo mwana bva avhunduka, bva kutanga kupenga. Asi kana honai zvaita chi mwana wangu. Vabi yangu ndakatunga amai vangu inini. Amai, ende monditaura kuti vabi yangu ndavachindisawo kuzita chi 1 ndozvandaiita inini. Vabi yangu vakaramba. Saka ndozvinoita mukando wacho here, ndaomerwa mbiya wenyu ndiri kutsvaga chi mari. Zvishuwa vabi yangu vakaramba vakadaro. Ndakati zvisinei, hazvina hazvo basa. Vakandideedza zvishuwa kunditi uyai kuno. Ndakanzwa kurwadziwa nekuti inini mari zveshuwa amai vangu vanga vatenda nemari yekuti vaisenda amai sitiroora tira makaisa mari yacho une dambudziko randinaro kuno. Plus mwana ari kurwara anenge achida mari. Movaisira one vari kundudza kuti inini mari iri kuramba ichikwira. Andina kumbira here kuno vamwe kuti ndisewo kustar 1 ndigone kubhadhara chikwereti. Vakaramba abi yangu vakaona. Saka nanhasi wedu ini hangu zvikundirwadza kuti mari yangu imwe yandakakanda yacho yanyura. Ndiri kunzisa kuti mari imwe futi pamusoro peimwe mari. Ani hangu ipapo. Ya, pari ipapo amai mataura zvakanaka, asi imimi manje dai matoisa zvenyu sechikumbiro. Takadzokera kubumbiro remutemo, ana amai ava vari right, nekuti pamakasaina apa pairatidza kuti kana makawana zvipingaidzo zvinengei imimi makazongokundika chete, hamuwane mari, muchizobhadhara mari chikwereti chamunenge muinacho. Zvokuti ini ndaitofunga kuti dai mamuri vamwe maifanirwa kutoisa sechikumbiro kuna changamire kuti ndo matambudziko andakasangana nawo, ndinokumbirawo kuti vamwe vangu dai vandinzwira pamwe. Inini ndandichionawo sekudaro. Uyezve ndinoda kutodzokerawo kuna chero kuna ivo vemukando. Ndakambonzwawo vamwe vachitaura kuti ana amai mimi ndimune mwoyo wekubereka. Matambudziko ataurwa imbotangaiwo mambogara pasiwo futi moyanzwawo kuti kodai ndirini. Iyozvo kune ana amai vane mwoyo wekubereka, kutsanangura kwakuchiita amai avo vanonzwa misodzi ichijenga mumaziso. Pamusoro changamire, ndoda kupupura chokwadi pamberi pamwari sekutaura kwandazviita. Amai ava vanoda kuchichidzira sokudai. Dambudziko rakavawana rekushayikwa kwemwana takamira navo, tikavabatsira rubatsiro zvakadarika. Ndobva zvazoya zvekurwara kwemwana wavo, uye vanosvika matiri, asi amai vavo ndo vakauya. Amai vacho nofange vanoitira zvomukando. Takataura navo tikati, munhu wamwari, dambudziko ramutaura tiri kurinzwa, asi chiri kuitika ndechekutika mari yemukando munoizivawo zvairi, yakatorwa kuno uyu nouyu nouyu kuti vazosvika pakutora mari yani iyoyo isvike payasvika pari nhasi. Amai ava kana zvaaraiti ngavatigadzirisirawo mari dzedu. Amai ava tanga tozombovaona tikasvika kuendesana kwanowedza naamai ava. Havana kudzoka. Taendesana navo kwanowedza, vakapa mazuva aya vakataura kuti ndinga kubhadhara mari, havana kuzoti tazoya kusvika kuya kuri kushungurudzika. Chifi nokuti mari dzedu dziri kungorova. Mataura chidimbu. Amai mazvinzwa kuti chazopa vamwe venyu kuoma chii? Imi maomerwa hamuna kuenda mudhuze mevamwe venyu kuti vakunzwei, nekuti anochema ndiye anoziva kwaanonochemera. Imi makachema muri kumba kwenyu muchitumidzira vanhu, hamuna kuwana mukana wekunogara pasi nevamwe venyu. Ndinoimba kuti chero dai kwakuri kwekutiwo ndaitova inini ndinogona kukunzwirai tsitsi muchichema ndichikuonai. Zvino imi hamuna kuenda kunochema, ava vari kuda mari yavo. Soro ini kune vamwe vangu ini ndakatoenda. Asi kana pekutangisa chaipo chaipo ndakaona ndashakirwa. Vari kuti takachema tese, vari kuti takakubatsira. Vakandiudza kuti hatisi kuzvikwanisa kuti tikubvise zita hwani nekuti vamwe venyu vacho chaivo chaivo tikakubvisira imi. Kuti ndichisimuka onewo zvandaita. Vakati hatisi kuzvikwanisa. Ndichitovaudza inini nemuromo wangu. Ndazinzwa nendianzati. Nyaya inowanikwa ndeyekudai so. Pabumbiro renyu remutemo ndinokusungirirai. Panenge seuyo ari apa murimisi wefodya ari kugodhiserwa, kana kuti vamwe varimisi vefodya vari muno. Panobumbiro mutemo wekuti vamwe vanenge vachibhadhara inonzi chii yekuti kana fodya yako yawanwa ichivhura mabwe, kana kuti bhaunzi rako rakatsva, inonzi chii? Inshuwarenzi yei yekuti inokwanisa kuita sei? Kubhadhara inshuwarenzi yei. Nekuti kana bhaunzi rako rakatsva unonzi veinshuwarenzi uye nhingi yavo zvavanokutasa kwavanoita, ona kuti bhaundi rikaita sei. Asi mubumbiro renyu romutemo izvi zvazvi hazvima, hapana inshuwarenzi yamunoita sei yamunobhadhara. Kana vaya vakurima fodya vaya kana vakaona vachivhura mabwe kana vasina inshuwarenzi kwavokubhadhara chete zvinenge zvichidiwa nechi nyangwe fodya yakarohwa nechivhura mabwe kana bhaundi yakatsva kwavokubhadhara chete. Sori yamai komburai nozviri kudiwa chete nyaya zvinowanikwa paupenyu. Inini ndakati ndochikumbirawo kune imimi vevanhu vemukando. Tinoziva kuti panyika pano kutonga ndokwaMwari. Nyangwe hezvo munhu akasikwa nomufananidzo waMwari achinzi anenge ari pamberi pokutonga. Muchiita zvinhu zvenyu zvemabumbiro emutemo, inoda zvinhu zvamunenge muchizoda. Tarisaiwo izvo neizvo, mangwana imi mucharwara kana kufa iwo kukanda kana kufiwa mangwana sokududza kuti kuita hama yavo. Mogozozvidirawo imomo zvinozova kuti zvinorerutsirawo uye uye asangana nedambudziko. Ndinoona kuti zvinokuitai kuti kana zvamunoita kuna Mwari zvinogamichirwa zvakanaka. Mukunzwa zvandiri kutaura? Ipapo tiri kukumbirawo kuti dei kuri kunzi anonzwa anonzwa, asinganzwa hadi haanzwe, asi isaiwo Mwari pamberi. Tinotenda. Ndozvinzwa Mwari tinoisa pamberi nekuti izvi zvitakada kutarisa mwaka wakatorwa marika pane nguva yakareba totanga kutoona mai vanhasi muno vandabva panohwidza. Havana kana kuzodzoka kwatiri, isusu hatibhoomesa tikauya tinotora bhuku iri totanga taverengera munhu bumbiro romutemo. Vanzwisisana nazvo here? Muda kujoina mukando uyai. Saka amai vakubva vazoenda kana kutozodzokawo patiri. Aiwa, chimirai makada iturike yapera. Reba nyaya maya varashirungura nerujingu mukando yakurukurwa. Tongoti rombo rakanaka rataita ndekuti vese vakuuya panapa nerujingu mukando hapana watasangana naye nedambudziko rekuti ati mari iri kutaurwa handina kuitora kana kuti kudii, asi zvavachachema nei aiwa zvakwamuri chemamiri kuti muchikombera. Amai tanzwa kuchema kwenyu zviri pasi pemwoyo wenyu, mamu kuti mimi mari club kusvika pakati apo ndiyo ndaiwana. Mamufungidza mazuva api amuri kufungidzira kuti ndakagona kudai ndaiwana? Dambudziko hongu tarinzwa, asi toda kuti tichinzwa kwamuri kuti muri kuti mari yeclub iyi yemukando kusvika pakati apa ndiyo ndaiwana. Zviri zvekunyepa asi zviri zvechokwadi. Handina ngwari muno murume wenyu wabuda muno. Hamuna zvimwe zvamakarima? Fodya. Imwe mukandi yamukutamba kumwe kusiru. Hamuna kuwa mukutamba mukandi? Kutida kuti tibatsirane. Ndine mudzimai ainditaura kuti nyaya yemukando yacho tinotoshingirira. Unenge usisinawo kana mari yacho, mba uchidya muriwo usina ana sauti. Uchingovavarira kuti dai ndaonawo $2 ndakanda, dai ndaona mari ndakanda. Ndine chinangwa chekuti panopera gore ndamisawo chimwe chinhu chinobatika chinooneka. Asi vision iyoyo zvese muono unenge uona unobva wapfudzika zvotopedzera vane izvo vana mai vane maBP vamuri kuona ivavo. Akatarisa kuti vekumwe mukando vakaita zvakati, zvaanga ane shuwo rona zvoda kuita zvakati, vamwe vakatoita, iye haana, zvakabva zvatodzoka kumashure. Saka ana mai vanoramba vane BP nekuhakira. Saka ndaitoona sekuti kana madzimai matora mari ukaona kuti unokwa zvakuenda kundakundika, ibva watonotaura kuguru kuti handatokunikira chibva matobata mari yacho yekuti haicharamba ichienda ichiiswa interest. Zvakatonaka izvozvo. Pane kuti ungoramba uchiti ndakatora 200, una inokutangira pa 200 yaku 700. Kuda wangoona kuti chiri pa 200 but ngaichimirira ipapa ndazvitadza. Chibata yangu yamakambenge makambotora iyaya. Kana yanzi iyo yanzi haibatwe. Aiwa iyo tati hamugoni kuipiwa because paverengwa bhuku apo. Hamuipiwe because yanzi kana uchinge watadza kubhadhara mari. Yakawanda ndakavapawo. Yangu ini yakawanda ndakavapawo. Ndichishingira kuti ngandigone kuita zvinondiraramisa. Nhasi vakuiramba. Iyo tainzwa. But bumbiro remutemo marinzwa raverengwa. Bumbiro remutemo ranzi kana ukanzi wabhadhara 1000, zviri kunzwika here? Kana wanzi wabhadhara 2000, wabhadhara 2000 yako kumukando, yatoenda yakumukando. Asi wakanzi watadza kubhadhara, zvanzi mari iyo hauite sei? Hauidzorerwi. Handiiwana nditi, handina chandakawana nditi. Nhasi kuti vakundudza kuti inini ndine 700. Ko yangu yandakakandawo, ndakakanda mari yakatowandisa, iri kuuya. Right. Imi mama zvandakuda kwamuri, handiti machanzwa kuti makaita matambudziko amakasangana nawo. Ndoda kuti kupera kwaApril mari iyo inge makaona mbichana mbichana. April asati asvika munoona kuofisi kwedu uku, ndaonawo $50, ndaonawo 20, ndazoona pakati inopera mari iyoyo. Asi makasangoti hanya nazvo, mangwana zvichazokunetsai. Zviri kunzwika? Vavarire mutsvage mari iyoyo iuye. Amai vatakatadza kuvanzwisisa nokuti nharo dzavainadzo hati makazogara mupurisa ati ndakaenda kuvasunga. Izvozvo zvakazara kuti nyaya yedu iri kuti murume wangu haambori nazvo, haatombori mazviri. Zvoita vana ndakazvimirira ndegani ava chitaura kwamamba. Nharo dzavainadzo idzodzo dzakatotadza kuvanzwisisa. Hati mukuzoona dzavari kungoita munomu. Hatigoni kunzwisisa nokuti tikati hatikupikidzana nevanhu. Nharo dzavainadzo idzodzo. Murume wacho ndinomuziva ndeupi? Pana saba wakavaka madhuta. Ndimurume wacho. Ndakasvika ndakamushedza akaramba kupa wacho, akatoramba kuuya ndakaenda kurume wacho. Ukatonouya dzinge idzodzo motitsvaga muzukuru wangu. Takamutsvaga tikamushanda. Ndakudzoka ndichibva kuna amai ava wacho. Ndakasvika vapa. Ndakatozotaura navo titori kurodi. Murume wacho akazouya futi kurodi. Akati chii muchitaura muzukuru wanze ndobaba vangu ndakaramba zvimukanda. Tatoipedza. Inyaya yekuti tanzwa tsitso dzekuti vati ndakashaikirwa nemwana, mumwe mwana akazopenga, mwakazodii mazinzwa? Ichokwadi. Saka tati isusu sedare ramambo tinonzwawo tsitsi, asi tavapa mwedzi yekuti March, April, kupera kwaApril takutanga kuvanetsera mari iyoyo. Kana takuita zvatinoitawo zvemapepa, takutoda mari iyoyo, asi nekuda kwekuchema kwavo. Dai pasina izvo takaita takuti svondo ino toda chi? Takuda mari iyoyo.